wakatizisa ndakatizisa abva azodzoka haana kunge achidzoka anga achigara hake kumba kwake uchigara kumba kwangu saka parakatizisa takambogara tese kwekanguvana aiwa ndina kosaka makambogara mese akazodzokera sei kumba kwake pane zvazviri kuitika mambo mudzimai wangu paanga akazvitakura ane unhu hwake hwaaiita akazvitakura kubva pamiri pachitanga kusvika mwana achizvarwa wanga uchitorawo responsibility here kuchengetedza mwana kuchengetedza pamiri pemudzimai wako as a responsible somebody ndandichizama nepandogona napo meaning to say zvana preparation zvese wanga uchiita ndiwe usina kuremedza vanatezvara ndandichiedzawo nepandogona napo waitadzira papi because waisafanira kuedza waifanira kutoita kuti ukama hwevana vedu vaireva kuneka kutopesanisa kahwakawisa ava ndivamai varejoisa varejoisa ava vakatozobatsira uyu kunonyoresa kuvatora mari vasina kuwirirana neava asi zvawanikwanzi nguva yapindana pamiri pekutanga mwana anofanira kuti anyorese unozongotsimbira tsimbira asi kutora panenge kakusatumbirana kakatoitika pavanhu ava uyo akubvunza kuti umazobatsira sei mwana isi mukwashatitsinga pasina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditraste nobody Brighton Membere aripo here? Okay. For Cyril Chigodo aripo here? hongu ndiripo mambo Zvakanaka. Chakumbira Brighton Membere osimudza ruoko rwako rwerudyi wotedzera mashure mangu woti ini Brighton Membere ndinobvuma kuti zvandichataura pamberi pedare rino nhasi ndezvechokwadi ndisikanyeperi Mwari kana mambo maita henyu mwesa ruoko rwenyu pasi. Chakumbira Cyril Chigodo uite zvimwe chete woti wasimudza ruoko rwako rwerudyi woti ini Cyril Chigodo ndinobvuma kuti zvandichataura pamberi pedare rino nhasi ndezvechokwadi ndisikanyeperi Mwari kana mambo. Zvakanaka, maisa ruoko rwenyu pasi. Chakumbira Brighton Membere utaure hako wakagara asi wotaura zvinonzwika wataura muchidimbu chaita kuti unge uchimhangarira Cyril Chigodo. Pane dambudziko rei? Pamusoro mukuru ndauyawo kuno dare kuti rindibatsire. Ndine mwana musikana wandanga ndichichengeta wandakarerawo semwana musikana zvinongoitwa vangu. Saka mwana uyu akanga aenda kubasa kwaanoshanda uchiti ubatsire mwana musikana kuti akawanawo kuzviraramira. Anonzi Rejoice Membere. Rejoice Membere. Rejoice Membere. Mwana wangu. So mwana aenda kunoshanda ndakazoshamisika ndichiona mwana akazvitakura. Anoshanda kuchikurubi kumapfuko. Saka ndakazoona mwana akazvitakura. So ubvunza kuti ko apa kwakazvitakura zvauya sei? Mwana ndo paanondiudza kuti akapiwa pamuviri naCyril Chigodo. Saka nekuda kwaizvozvo unenge uchiti mwana akabatsirika akanga achizviraramirawo akwanise kuzovawo munhu anobatsirawo kana murume wake achamuroora. Saka ndakazoshamisika kuona kuti aiwa azvitakura asi chaitwa chacho hapana. Saka ndauyawo kudare kuti mutibatsire. Ndinofunga gore rakapera. Ava nemwana mukomana. Ane mwana mukomana? Mwana wacho ane mwedzi mingani kana makore? Ndichifungidzira ndofunga kuti ave nemwedzi nechidimbu kana kuti miviri. Chakumbira Cyril Chigodo
utipo ruzivo rwako maererano nemhosva yokukomerwa. Pamusoro imam. Mhosva yandiri kukomerwa ndeyechokwadi, handisi kuiramba, asi zvinhu zvandandisina kunge hangu ndafunga kuti zvingasvika kudare. Handiri kuti pamwe tikagara pasi tokurukura tichionesana kuti zviripo zvacho tozvifambisawo sei, asi mhosva handisi kuiramba. Paine zvaunoda kunzwisisa here kutora achida kubvunza mukomana kuti unogara nemukadzi wako here? Tatu tinogara chose, asi panga pane chikonzero chachiitisa kuti tive tisiri chose. Ndo chanda ndichizoda kuti baba vazenge vachindibatsira nacho. Ndinovhuma kuti mhosva yangu ndakapara, tina kunge takaita chivanhu chedu zvachinofanira kunge chichiita kana uchinge wapara mhosva. Bata zvakanaka. Wakatizisa? Ndakatizisa. Abva azodzoka? Haana kunge achidzoka, anga achigara hake kumba kwake, ichigara kumba kwangu. Saka patakatizisa takambogara tese kwekanguvana. Unomwe mukadzi? Aiwa, ndina. Saka makambogara mese akazodzokera sei kumba kwake? Pane zvazviri kuitika mambo. Mudzimai wangu paanga akazvitakura, ane unhu hwake hwaaiita akazvitakura. Saka ndakaona kuti ane unhu hwake hwanga ari kuita akazvitakura. I think ndo unoitwa kana wadi kutaura mudare chida kunzwa. Pane zvataingovhiringanawo mumba kuti tikange tataurirana dzimweni dzenyaya, pamwe pacho anga asingateereri. Saka ndaingoona kuti no, zvinhu zvakangonaka kuti panguva yanozosununguka zinge tichitora tichizofambirana chizouya kuna baba tichigadziswa pasi tokurukura nyaya. Usingatoona kuti kushora kuti watora mwana wavanhu uzombodzokera kumba kwavo, aidzokera sei? Ndandisiri kunomudzosera kumba kwavo nenzira iyoyo, but tati kuzoti tigare pasi tikurukure. Mama tomboisa tsvakirai kuno? Aiwa, ndatisati taisa. Iwe mudzimai uri kumuda here? Mudzimai ndinomuda. Muri kugara mese here? Pari zvino tatisiri tese, but ari mumaoko mangu. Ari mumaoko mako? Yes. Ari kugara kupi zvino? Ari kudombosha kwabamkuru. Kwabamkuru vani? Kwabamkuru wake, mukoma kwasisi vake. Sei ari kugara kwasisi vake? Anga achangobva kusununguka. Akadii kusunungukira kumaoko kwenyu kana ari kumaoko kwako? Akasununguka ari mumaoko mangu, but nhau yekuzoti mudzimai anozingane zvimwe zvaanenge achida kuzobatsirwa nazvo zvandisinganzwisisiwe. Pamusoro imam, ndinotwa Rejoice Memberi. Nemukomana vachiri musikana nemukomana taiwirirana. Anga akavimbisa kundiroora. Pandakazobata pamuviri, ndipo pakazotango matambudziko tisanzwanani, ndikatombotizira kwaari. Chibva ndambogara dzinenge 3 months, but handisiri kunzwanana. Bva ndambodzokera kumba. Iye ndingangotegara chipopotedzana. Ndozvanzviripo. Papa chibva taurai nyaya yenyu.
nyaya iripo mambo ndeyekuti saka ndambotaura pamusoro iyi, ndambotaura pekutanga paya ndikati nyaya dzinge yazosvika hayo kudara, asi tatisina hedu dare ratanga tagara semhuri kuti tinge tichikurukura. Saka ndabvuma mhosva yangu, asi nyaya yanga iripo ndeyekuti inini ndandiri kutorongawo kuti ndinoizotsvakirai kuno tochigara pasi tokurukura semhuri zvazviri kunetsa. Darewo rekumbawo kwamhembere wotibatsirawo maererano nedambudziko kana nemamatambudziko atatu kusanganawo nawo. Ndo paringori nenyaya. Saka chimwe chachiri kuitika hacho ndechekuti ini mudzimai wangu unotya vabereki vake nenhaya yekuti pane mhosva yakaparwa. Inini vabereki vangu vari kuChegutu. Yes. Vari kuzviziva. Vakasvika Muchira. Yes. Akatomboenda kanoona. Aiwa, asati amboenda. Asi vari kutoziva kuti andoni mwana. Yes, vari kuzviziva. Achingotisina kutyisa inoziva kuti kazhinji tsika dzedu i-first pregnancy kacho ndinoda kutanga nditi kazhinji mwana anoenda kuvabereki achinosunungukira. Unotombozviziva nezvazvo? Unotombozviziva sei vachidaro kuti aende achinosunungukira kumusha kwavabereki vake? Nditira hazvina kukutyisa kacho? Zvakandityisa vangoitawo zvivindi. Ndisaka ndabvuma mhosva mangu kuti mhosva ndikuibvuma kuti padakakanganisa handina kushandisa procedure kwayo pachivanhu chedu. Saka inini ndoti chero even until now ndoda kuengage nanatezva nanatete tikurukure tigadzirisane zvisinazvo zvari mukati. Kana ivo vaona kuti vakundikana neni handina dambudziko nekuti vange vachienderera mberi vachisvitsawo nyaya mberi. I think ndo vane nyaya yavo yese. Sei usina kumbelesa mukadzi wako kuvabereki vako? Tatine nyaya dzatati tichivhiringidzana ende nyaya idzodzo I think ndo dzatichada kuti futi vatigadzirise. Ndo dzatichada kuti futi vatigadzirise nokuti inini mudzimai ngadai ndandisiri kumuda ndaingouya pano ndikutaura kuti mudzimai handisi kumuda nekuda kwezvakati asi ndikuona zvakakodzera kuti aiwa ivo vemhuri ndo vochitambira zvichemo zvedu. Kana vazvikonewa handina dambudziko kana kuti nyaya ichinge ichidzoka zvayo kana pano padare. Mukuru akatokumbira mutibatsiro kuti tofamba sei? Sirio, unana tetere vanoziva ukama hwaunaho nemwana na Rejoice. Vari panere? Vanatete vari panere? Ini nehama dzangu hadzipo pano dziri kure. Sei Sirio pashaya kana hama yako imwe chete yauyawo kuzomira newe uchiziva kuti nyaya yauya ndeyakati? Hauna kuikoshesa kanyaya? Hama dzangu dziri kure mambo tiregererewe. Kure ndekupi? Kure kwandinoziva kuAmerica noti muno muZimbabwe. Kana iri nyaya yakakosha kudai. Chinoita kuti pasauye munin'ina wako, ambuya wako kana baba vako panyaya yakadai sochi. Ndiregererewo mambo ipapo. Handina kunge ndapiwa hangu zvikorenzero zvakasimba zvinoita kuti ndivati havana kuuya nekuda kwezvakati, asi pari zvinhu avo vari kure. Okay, zvakanaka. Sirio, une mumwe mudzimai here? Ndakabenge ndakaroora asi handina. Hauna mudzimai? Takasiyana. Makasiyana? Yes. Okay. Zvinoratidza kuti nekuda kwemuzera wemwana zvinoratidza kuti pamiri pakabata gore rakapera, patova negore pamiri maziva kuti mudzimai wako ani pamiri. 3 months after
kunana January, December. Kunana December last year? Yeah, December or January this year. Ayo, it's this year. December. All right. Zvinoratidza kuti almost a year waziva kuti mhosva yaparo pane pamiri. Hazvina kukuvhundutsawo kuti pane zvinoda kuti zviitwe zvisingadi kuti utumwe nevabereki kana kuti nechinyi iwe wega. Ya, zvakandifundutsa. Zvino chivanhu chedu chinoti kana wana zvakadai so wototsvaga kukamaka nemunhu wawakanganisira. Haungakanganisire mhuri wobva wati zi. Hadzisidzo tsika dzedu. Waziva kuti nyaya yakadai so vaifana kuchitsvaga kunana tete. Unoziva here tete wemusikana Rejoice? Munoziva here tete? Tete wari pane? Tina tete here pano? Hanzvadzi ya Brighton? Hapana. Right. Tete unoziva wemusikana ndiani? Handivazi. Hapana unoziva. Pana unoziva here hama ya Rejoice? Ya, pana gogo andoziva wakambouya tikambogara pasi. Vari pano here? Okay. Gogo waive vachitei? Gogo pane pawakambouya ndo andakambopira nyaya kuti mamiriro akaita nyaya akadai ivo vaiuyawo vachida kuzivawo kuti mwana sezvo aane pamuviri zviri kufambawo sei. Saka ndakabva ndavaudzawo divi rangu kuti zvakamirawo zvakadai. Right, Rejoice. Gogo pawakauya makarongei wane pamiri? Gogo vakauya vakataura na Cyril Chiguru. Vataura naye gogo vakatirega ndinoudzawo ana baba zvataura asi vakandisiya ndiri kumba kwangu. Ndisandaenda kumba kwaCyril. Gogo vanotaurana nababa. Ana baba vachibva vati kana uine pamuviri enda kumuridzi wepamuviri. Ndipo pandakabva ndaenda kumba kwaCyril. Ndaenda kumba kwake ndipo pakati kwewe unogoya kunoku ndikataura nagogo nyaya yangu sei. Iwewe ungofanira kutanga. Ora zvakanaka. Cyril, vanga wataura nagogo kuti chii? Zvamakasunga nagogo muchiti vazoenda kunoudzawo nababa? Vanga wakati vachanoudzawo nababa. Then vakanditi kana vana baba vakati vanoda kuona wakasununguka here. Ndikati hongu ndakasununguka. Vanenge vachidei kwauri kana ndiwo pachivanhu pedu vanodei kwauri vana baba? Iwe ndione nyaya dzako ndionoda kunoona vana baba. Waituma gogo kuti enda unokumbira kuti kana vachida kundiona iwe woonekwa wakakoshei. Iwe wapara nyaya dzako ndionotsvaka kune chinyi kwawaparira mhosva. Waitotuma gogo nenyaya yekuti onai gogo ndakanganisa pano itoitai munyai pano munondizivisirawo kuti vana baba ndiri kuuya nezvakati kwete kuvaudza nyaya zisina nebasa rese. Imhosva yaparwa kai? Iwe wakavataurira kuti chii gogo? Shoko rawakavapa vachiti vanonosvitsa kunana baba nderekuti kudii? Handina kuti vanosvitsa, ivo ndovakati chanosvitsa zvawataura ndokuti ini ndaida kuti vatiyananise. Saka kubva ipapo hatina kuzenge takagara pasi. Saka in short ambuya vanga vazokuyananisai vanga vasina chekuita nezvebadza ravaifana kubvisa nemhosva yanga wapara vanga vasina. Vanga vakuda kutoyananisawo muchishandisa muchemberi kuyananisa nyaya dzamusina kugadzirisa imimi. Munonzwa sei nhai Rejoice? Kushedza mbuya kuda kuti vakayanisei mahombwe enyu amune muchiita kumabasa musina kugadzirika pamberi pana baba. Ngoda kutoshedza hama yababa kuti vakuyananisei. Chavanoyananisa chii vasingakuzivei? Vakareswa mama. Right, Rejoice une makore mangani? 23. Ko Cyril? 34. Okay. Cyril, kana ndisina ndabata zvakanaka ndazwa uchitaura kuti vabereki vari kuziziva kuti wane mudzimai mutsva. Vabereki vako wati baba namai vapenyu vari kuChegutu vari kuziva kuti wane muroora? Baba ndowandandisina kunge ndakazivisa asi ndakazovazivisa kuti wane muroora. Okay. Saka havasati vambosangana nemuroora? Havasati.
amai ndo vakasangana amai vako okay wakaonana zvekubasa kuno wakaenda nawo here ukanointrodusa mwanawo no vakasangana vakakurukura voga vasangana okay vazouya adzimai futi pavakasununguka vachiuya kuzoona mwana vakatouya kuzoona mwana okay ndanzwa uchiti wewe Rejoice ari kugara kumba kwamai nini ndikwamai nini kwamukoma kwa sisi wake unokuziva ndinokuziva sisi vari pano here wakaenda Friday. Alright. Unokuziva kuri kugara mudzimai wako unotomboenda okay Cyril kubva pamiri pachitanga kusvika mwana achizvarwa wanga uchitora responsibility here kuchengetedza mwana kuchengetedza pamiri pemudzimai wako as a responsible somebody ndandichizama nepandogona napo meaning to say zvana preparation zvese wanga uchiita ndiwe usina kuremedza vanatezvara ndandichiedza nepandogona napo waitadzira papi because waisafanira kuedza waifanira kutoita 100%. mamiriro azvakaita ndekuti financially handisi panzvimbo kwayo pari zvino asi Cyril dare roda zvati wanga uri responsible here waitenga zvinotengwa here pamamedical bills wanga uchiwanika uchiwepo here pakusununguka kwemunhu une pati nemusoro here wakaplaya ndo zvandikuti ndine pandakaitawo wakaitei mushongawo ndakatenga adzimaiwo pavakasununguka ko iye zvinezvi pane chauri kuitawo here mwana avepo pane zvauri kutengawo here pane chikafu chiripo here zvokuti vekwake vanogutsikanawo kuti uri kuita basa rako sababa basa zvino chairo handisati ndatanga mambo asi ndiri munhu ane potential kurusa chaiwo nena yekuti mari right Rejoice papotential iwe ndounonzwisa potential yako zvatabvunza izvi zvazviitwa here I'm sorry ma'am ndingangoti iri nyaya yepreparation zvino ndini ndakaita ivo vakazobatsira pamatransport bills ekuenda kuchipatara nekudzoka nekuzotenga mushonga wandaida ndiri kuchipatara okay maibatsirana muchiziva kuti mwana ndewenyu muri vairi vabereki pane pati yavakaita here hamuna kuremedza vana baba here vane pati yavakaita vane pati yavakaita yakavaremera here kana kuti vaibatsira vachingotiwo muzukuru wedu ari kuuya kunyangwe tisati taziva mukwasha alright vana baba pane here dambudziko ratakawana mwana wedu ari kuchinyi ari kuchipatara kana kuti akazvitakura zvatakapindira isusu tatoona kuti mukwasha hatimuzive mukwasha haasi responsible zviripo here zvatingagone kutaura mukati medare rino ndaona munoda kuti mutaure ndiani zita zviya Andrew Membere muri chii kumwana okay saka muri baba kuna Rejoice okay ava vakatozobatsira uyu kunonyoresa vatora mari vasina kumirana neava asi zvawanikwanzi nguva yapindana pamberi pekutanga mwana anofanira kuti anyorese unozongotsimbira tsimbira asi kutora pane kakusatondirana kakatoitika pavanhu ava uyo akubvunza kuti mazobatsira sei mwana isi mukwasha tisingamuzivi uri kuizwa kaye Cyril mambo pachikurubi hapana chipatara chemapurisa chiripo chakaita kuti you once said you were very responsible
pamusoro pachikurubi pane chipatara chiripo chiripo chakaita kuti utore nguva yekuti munhu anosvika mazuva ake akuda unosvika musina kunyoresa chii right pamusoro mambo zvazvinoita mambo ndezvekuti inini nemudzimai wangu ndaicommunicata naye mari yandotowana nemamwewo mabasa andinotoitawo risiri basa randinoita anotoziva dzimwe dzemari dzandinoita dzandinowana saka pamwe pandaikurirwa ndaimuudzawo kuti apa wota wondibatsirawo nepaunokwanisa nokuti mumba kana maybe mari kana irimo ini ndisina sababa hapana patingati mari iripo chiregaiti kuti vana tezvara vakapinda muhomwe dzavo vatoona ipapo ndaida kuti upabati ndapanzwa mama handitika kuti vakapinda muhomwe dzavo vatoona kuti hapana chaitwa mukwasha is not responsible kuti mwana asvika pakuita sei kusvika mazuva ako afamba tikasatodaro tinorasikirwa tisu handiti ndada kuti upaite sei upabati ipapo right kana ndisingakanganise pawambotaura pekutanga ndanjibata mashoko ako wati wewe kunyange zvazvo nyaya yakasika kuuya kudari yaunzwa nanatezva kudari iwe pane zvavanga wakagadzira ndandiri muurongwa wekuti nditese kudaro ndakambotaura nababa handizivi kuti ndibaba vapi vandakataura navo pafoni mushure mekunge mudzimai baba vakavafonera aiwa handina kuvafonera chii chakaitika vanga vafona okay vachitaura naadzimai okay ndobva ndapiwa runhare kanzi baba vari pachi vari pafoni ndobva ndakumbira regerero pafoni ipapo kuti no zviri kuitika izvi hazvifani hazvo zvichinge zvichiita se zvichidaro baba vandobva vachinditi isu tinei tichida kuona muzukuru ati aiwa pane zvese zvakaitika kumashure uku ndakaresva asi ndoda kuti ndite tsvakirai kuno ndouinza muchidimbu usirirewo ndoda kuti utaure kuti wataura kuti pane zvawakagadzirira handitika zvazokasikirwa nedare nekuuya kwaanatezvara kuno wanga wakagadzirira chii handisi kuda figa kana kuti chii ndoda kuti utaure urongwa wanga unawo urongwa hwanga rekuti ndikaendesa tsvakirai kuno inini tatisina kunge takaintroducana mhuri dzedu dzekwamhembere nedzekwachigodo formally tochitanga kuvaka ukama hwedu ipapo kuti dambudziko randinaro rakamira rakadai mondigadzirisirawo ininiwo ndichivimbisawo zvakati nezvakati mushure mekunge pachivanhu chedu semhuri takurukura munzira kwayo kuziva semhuri yekwamhembere hapasina chavanzika pano nyaya yato yakuno kudari ndingade kuziva ndanzwa kuti wanga uri muwanano imwe wanga uri yawati hausimo wanana yenyu yanga iri yenhene here yechivanhu kana kuti iyaya ye5 point chakati yanga iri yechivanhu haichaexist okay zvakanaka right dadi nyaya kana yatoya kuno natezvara vauya vachichema zvichireva kuti pane zvavanenge vatosenza kuti hazvina kumira zvakanaka mukati memhuri iyi kana kuti mukati menyaya yabata mwana saka nyaya inoita sei inoita kuti vasagadzikanewo pafungwa dzavo nenguva yareba yekuti panoitwa mwana panoitika pamiri mwana ozvarwa atova ne2 months mukwasha akangonyarara hamusi kuziva kuti ari kufungei zvinova zvirogona kunge zviremera because mwana uyu kana ari kugara kwasisi wacho ari kwamhembere handizve ndo chiwanhu zvachinotaura atori kwamhembere saka sauti ari kudya neshuga ari kudya nekamwana kamuzukuru kacho ndezvekwani ndezvekwamhembere isa hatisi kuziva kuti mukwasha ari kuita sei ari kufungei saka nyaya yatonzwa kuno kudare takutoitamba tiriso right chigodo wati kumushado kupi kwazvimba haisi tsika yedu kuti tigare nemwana waridzi baba kana wari baba wati baba ndevako chavo biological hazvigoni kuti tsika dzedu tisvike pekuti mwana abarwe baba usina kuti kumupira kana kumuratidza muroora hadzisi tsika dzedu idzo handiti
hatisi kuita chamuhande muhande kana tiri vanhu vane tsika dzedu, tiri vanhu vari focus kuti vaite sei vatange upenyu hwavo hwakanaka, unless kana muda kuita mahumbwe, of which mahumbwe ese hatibvumiri. Handizve hazvina kukodzera kuti baba vako titaurire kuti havasi kuziva kana kuti havasi kuziva vatezvara vake. Kana iwe kusvika mwana wozvarwa iwe titaurira kuti ndakataura natezvara pafoni hauwazivi, pozvarwa mwana poita pamiri 9 months, pozvarwa mwana ane 2 months, iwe hauziva natezvara, unongoziva mbuya chete vaya vakauya vachigadzisa nyaya dzenyu. Papo pakakanganiswa. Right, pachivanhu pedu kana munhu atora mwana waridzi asina kubvisa badza ndokuvata naye ndokumutyora gumbo, chivanhu chedu hachitendere zvakadaro. Inenge iri mhosva yaunenge wapara yekutora mwana waridzi hauna kubvisa badza kana kuti hauna kubvisa pfuma yawabvisa. Vabereki havazizivi kune mwana kuti auya adaro sei, munhu adaro amukonzeresa hatimuzive. Inova mhosva pamberi pedare, uyezve kutsika dzedu imhosva. Tsika dzedu dzinoti kana wada mwana waridzi unounganidza kamhuri wobvisa badza tokupaka tokupemberera woenda kana mudzimai wako. Handizve? Right. Saka nekuda kudaro pachirungu maakuiti damage, asi shamu inopuhwa munhu arara nemudzimai kana kuti nemwana waridzi asina kodzero dzaapiwa nevabereki vacho kuti zviitike saizvozvo. Iwe wavimbisa dare rino kuti une urongwa hwauri kuita hwekuti ugarisane nemudzimai, ndizvo here pamberi pedare rino? Ndizvozvo, muburikidza navo vachitibatsira. All right. Yes. Vavimbisa dare rino, dare avimbisa kuti ane urongwa hwekuti nemudzimai wake vachagara pamwe chete, uyezve ane urongwa hwekuti ane chinyi hwekuzotora mudzimai wake tichiteedza tsika dzedu. Tsika dzedu hatingotori, tinotora nekubvisa pfuma inorehwa nana tezvara, tichipinda mune mataurwa nana tezvara, tichiteedza imomo kusvika taita setapedza. Iwe Rejoice ndiwo ugere na Cyril, sekuona kwako Cyril sekutaura kwaari kuita, unobvuma here kuti zvaari kutaura izvi zvinogona kunge zvine chokwadi kana kuti mukomana ari kuda kunatsa pamberi pedare kana kuti pamberi pevabereki? Imi ndimunozivana, titaurire. Pamusoro mambo, inini hangu pane zvaunotaura handingati ndinobvuma kuti ndizvo zvaachaita kana kuramba, handizivi kuti vari kurongei. Okay. Zvichiratidza pachena kuti kuronga hamusati maakuronga pamwe chete, hamusati maalevhu yekuronga pamwe chete, kuti magara semudzimai nemurume kuti muronge, hapana pamasvika pekuti mbogarawo pasi muchironga kuti toda kuita zvakati zvakadai. Ndingangoti pamazuva mashomanana epamashura ndopawakatanga wotaura kuti ndoda kubvisa tsvakirai kuno chichi, but kumashura pese. Okay. All right. Panenge pari kunzi pane mhosva ida kugadziswa nanatezva kwachanenge ari kupa dzokorora kandi asasi kubabuda pachini. Ari kuti ndinoita kana vachinge vandigadzirisira chii chiri kuitika? Hapasati pane ukama, iyo nyaya hatisuda kuinzwa. Iye mhosva dzavo dzoda kugadziswa, anatezvara vagona kugadzisa mhosva pasi hapana ukama as it stands. Haana kodzero yekutotaura kuti vandigadzise nyaya dzangu nau, hatimuzivi, haazikanwa kwamhemberi. Handitika pane nyaya iwe chigodo, pane nyaya wasunga ukama newekwamhemberi. Nyaya dzinogadziswa nanatete, haungauye unanatezvara kuti wakugadzise nyaya, dzinodopirwa kunanatete vacho nanambuya vacho. Vanambuya tinotadza kunzwisana nemuzukuru wenyu pakati dzogadziswa ikoko. Pane department rinomirira nezvezvo chete zvekugadzisa nyaya dzemumba. Handiti indataura kuti wakaita mhosva yekushedza mbuya vakauya vari chii, mbuya vanhu vachigadzisa nyaya dzei?
ari mahumbwe pasati pazikanwa kunzi pane ukama wakaita sei. Chinonzi ukama ndoatati inonzi tsvakirai kuno iya, handiti fane pano kaukama kadiki-diki kanenge karipo netsvakirai kuno, asi ukama hunokura kana pabviswa badza, ndopatoita kuti uyu ndo mukwasha wedu. Handizve pakati kadambudziko vana baba vanototumira vana tete endai munogadzisa nyaya, handiti vane kodzero yekutumira hanzvadzi dzavo nana mbuya endai munogadzisa nyaya dzakamira kumusha kwemwana wedu, handizve. Saka nekuda kwekuti Cyril akatora mwana sikana waBrighton Membere Rejoice ndokumutyora gumbo, zviri kunze kwetsika dzedu, dare rino rine kodzero yekumupa mhosva yekurara nemwana waridzi, yekutora mwana waridzi achipa pamuviri, vabereki vasina consent, vasina kubvumira nazvo, vasina badza ravakaita sei rakabvisa pachiwanhu. Pachirungu munoiti damage. Saka iwe Cyril Chigodo unobvisa damage remombe 3 by end of September. Mombe 3, mombe yega yega kunoita $500 yatemwa nedare rino, zvira kuti mari iri mari inoita 1,500 riri damage rinoda kuti ribviswe by end of September gore rino. Right, ndinoda kuti mudzoke next week but 1 musi wa 15 September. Muri panzwa kapa Cyril? Musi wa 15 September munodzoka zvakare pamberi pedare rino. Wamhemberi, ndichida kuti mimi sedare renyu vaviri vawirirana, mukwasha abvuma kuti anoda kuita urongwa nemwana, ane urongwa nemwana hwekugara naye semhuri. Ndinoda kuti munogadzira list renyu reroora nedare renyu rekwamhemberi, handitika tichidzoka musi wa 15 ndinoda kuti muye nelist iroro muno mudare, handitika tichitaura nemukwasha wedu, handitika damage akutotanga kubhadhara kubva nhasi kusvika musi 1. Kana chiunza sendi rinouya kuno kudare, anobvisira kuno kudare, nekuti nyaya yakuno kana akabvisa 5 cents nhasi anoisiya pano, yaanenge aunza iyo tinokudaidzai Membere uya utore chinyi, mari yabviswa nechinyi, mombe yabviswa nemukwasha kusvikira yakwana, but ngatiregere kudarika 31 September, handiti. Saka zvinezvi iwewe Cyril wakunoita urongwa hwakarongeka newekumhuri kunoudza baba kuti tabva kwamambo, makunoita zveunyai, handiti kausiriwo uchamira panyaya, takutedza chivanhu chedu, wakunotsvaga munyai wako kana ari sekuru wako nyaya itotambwai. Hachisi it's unheard of kuti mukwasha natezvara wosangana mukati medare, wanga uchifanira kutanga waombera ka, handizve ndona tezvara ka, unoziva kuti wano here, unoziva kuti wano here, ora ichipfugama umbowaomberawo uwamutse, takatarisana sedare, chingopfugama apa umutse wana tezvara. Agara zvako pasi, handiti haisi tsika yedu kuti tiite zvakadai, handiti tichifanira kunge tatosangana tichiita sei, titakutozivana kare. Saka tiri kuti muri unoita urongwa semhuri yekwamhemberi, imi baba nevanin'ina wenyu nana sekuru wenyu nemadzimai, moronga chinyi list yenyu yeroora, handiti yakanaka, handiti ka roora yedu ngaiwe inoita sei, inoumba ukama, handiti mazuva ano vanhu vachenjera, handiti ka nemari dzekuAmerica idzi dzakati kuuya udzi kare patairora naisi taiti mbudzi nemombe ndo zvaishanda. Mazuva ano hameno dhora rekuAmerica kuti tiri kuita sei, toda kuita zvinhu zvekuti vana vagare zvakanaka, handizveri munoita list renyu moyanaro pano, mukwasha anenge ari pano, handiti ka tinoda kuti paunouya Cyril, iyi nyaya haisi yenyu mega naRejoice, handiti ka inyaya yemhuri. Kana wanano makutoronga zvewanano, toda kuona munina wababa wako kana wana sekuru wako kana nzvadzi yako weukama hwenyu pedyo vanga vari pano patinenge tiri pano next week but 1 musi wa 15. Right, mofamba zvakanaka.